baba Kalito, baba Njoli munhu wana akangwara kumberengwa kuti ta vamwe varume ini zvinondikona kuti varume vakaita sei. Unoziva varume vanogona kumira 90 minutes vakatarira bhora patv vakamira netsoka kadai so vakadai netsoka, but mukadzi akangotiti mundimirire pastation ndichibva kubasa ndotoenda tese kumusha kumba 2 minutes chete dzakawandisa. Unotikombelera mota yacho taxi yacho zvaita sei asi bhora rinomirirwa 90 minutes kudai. Kana chitori mafinal pachitofanira kuenda kuma extra 30 minutes anogona kumira futi 30 minutes idzodzo dzigodrowa futi dzigopedza agoenda futi kumapenalty akamira. Dzinoita 90 minutes how many hours guys, plus 30 minutes how many hours anomira murume. Asi kungoni mukadzi kuti chawa ndimiriro pamashopu ndiri kuburuka bhazi manje kubva kutauni undimirire tigoya toenda tese. Pangoita 30 minutes chete bhazi risina kusvika. Muri kupi? Wadi kwankuru wanonoka nekukwira kwewangu chimboitei hemo. Hai vakomana idai vakadzi venyu kuti ta hapana zvaunondiita.